Zviri Mudzimba. Aida upi? Sidi we! Mubambo mbona? Sidi! Ne mwanangu, ngori kupi? Jemu ngochana naye. Chapudu chana mama, sina basi ndizi. Notora ndi kutsota norubiwa. If. Masa zvinoita matsotsi. Anoiteze. Anoiteze. Akautora Musoro. Anocheka apa. Robo rabuda rakanozira. Chipinda mbandi. Adiwana nitambira kunze kwegedhi. Aita ngabvaita nge mundani yakubvira kana kuti mwana atochekwa musoro. Yes, Vanessa. Ndiani? Awuzevesanga nasi. Uri kude? Yo, zvandiri kuda unozviziva. Iwe, ndakakuudza kuti usandifonera wazvinzwa. Siyana neni usade kundikanganisira upenyu hwangu wazvinzwa. Usandifonere futi. Mukadzi anopengerwa. Amai topedzerana. Topedzerana. Tawandi. Ukuite panapa. Ibva pano ndakakuudza ndina time nemunhu akada sewe. Vanessa. Zvazvitizike izvo. Toramba chiuya pano every time. Kana usida kubva panapa ndiri kudedzerera nesilva raziva toda kundirepa. Vanessa. Asi zvapera wazvinzwa. Next time ndikadzoka panapa, ndikutaura rafa wazvinzwa. Wanzwa rasta. Phone number yangu nayo. Ifonere nyaya ye-TABETH. Lile. Adzoka zvakare. Mitani. Handina chandomunzwisisa kana muchingotaura redhos. Adzoka zvakare zvinoreva. Nitotsanangurira nyaya yacho ndinzwisise. Tawanda ane 2 weeks. Achiuya pano. Ndamboedza every means I can kuti andimustope but arongoramba achiuya. Kuingotaurira kababatanya. Maybe he knows the way to do with him. I'm not yet ready to tell Babatanya because actually it's a can of worms. My time. Why not? Nandone pane chinokonesa kutaura. Inyaya iri very easy and it can be dealt with. Lele panozobuda chimwe chokwadi chakavanzika. My time. Zvine basa rei ingomutaurira Babatanya. Chimwe chokwadi hachifanira kubuda. My time. Chikazofukunuka chega. Amen. Just make sure that you are ready in time because munoziva Tawanda zvaari. Kana achinge atanga hamukwanisi kumisa, amene munozozvisanangura sei mangwana. Kandizotsvaga imwe nzira yekuti adzokere kubako kwanga ari. Isu hatisina zviparira maitani. Tinotora nyaya diki diki and we make it a very long story. Complicating zvinhu zviri very simple. Nyaya is very complicated.
I don't know. Sina ndatiudza babatanya pachiri padhuze. Kanipedza kutsvaira. Kawana sidwa ruku. Ndizve panza. Ndatombora yarai. Babatanya uzoka ndakanje. Babatanya kuzakwesa mafambira waita. Pasitsoka mai manje. Ndangwe kutaura nechenje. Chambonya sokupa funge kuti ndingaita kutaura nechi. Vanessa. Mazanda chinje Vanessa. Tozawa kuti zvinaomira zvakanaka patakapesa kuonana. Ndazogadzirisa nyaya iwe. Tozawa kuti zvinapera zvakanaka pari pedu treatment. Tawanda inanzi totombonzwa whatever you have to say. Ini ndane mba yangu ndane murume. Vanessa. Uzondokule. Tawanda, there will never be me and you. Washira kudara. Too. Not even in your dreams. There is nothing that's gonna be happening like that. Ini ndakapa mkanoko and then you lost your chance. Ini ndane murume wangu and then no muda yanondida. Because I think right now what's best for you is to move on. Vanessa, tukwedza kutaura ndikuda. Tawanda, there's nothing that is gonna be you and me. Kanganwa abosha. Me and you are not gonna work. Vanessa. Shako jezi wane murume wako pani. Iwe unoda murume akaita seni wanzwa. Ndati ndokuda wanzwa. Ndikudzoka. Take my time. These days just seem off. You? My time. So you mean he did this to you? Inga ndakakudza kuti udza babatanya wana. Wona nyaya dzacho dzakusvika. Chitatsa zvasiya kuita. Sei usokutaura babatanya? It's obvious. This is just going to take us nowhere. Babatanya, you know him. Ina anchaziwa, anchatombonzwisise wena. I have my reasons. I can't tell babatanya. What reasons, my time? That man is going to rape you in your own house. Then what? Ndopamchazoudza babatanya. Ndageza maoko.
Arikupi? Lili. Tanya chio garab. Yuchi saranti. Aunyari kuchabasira kuba mwana wangu. Nda mwana wangu ba unyari. Uri kudeli mwana wangu. Sia mwana wangu hapa. Sia mwana wangu hapa. Ndakakupa mwana fa ulongo chapisa mwana. Wakumuchiva kana kuti wakona mwana. Ngado nduri mwana wemani. Sia mwana. Ngandori mwana. Sia mwana wangu. Mira ntauri nda mwana ndio wangu. Ndio chese mwana. Right kumwana mwana wangu. Une right kumwana uchapisa mwana. Mwana ndi wangu. Uchapisa mwana. Mwana utori mwana wangu. Mwana wako saka. Iwe ndinodza una mwana wangu. Ini ndinoziya baba mwana ndini mai mwana ndinomziya baba mwana. Oh naso aura kuti aswa. Siyana naye mwana ndi wangu. Ndichauzozwa. Mwana ndi wangu. Kuta Stefano. No. Bata. Chizuite. Basidi. Muneza, Baba Sidi. Yo. Mwana ndodatora mwana wangu pana pa. Mwana wako kupi? Hauna right wonditsinga lamba pana apa. Wangu. Soma. Sitanga baba mwana pamani. Mwana ndi wangu. Ndanye namba. Mwana ndi wangu. Ndi wangu mwana wangu. Ungasika ushazo ina ropa napa. Mwana ndi wangu. No man. Asika ushazo ina pamba pa kweli. Pamba pa kweli. Mwana ndi wangu usho. Andi, iwo ndi wangu. Sasa unataka kutoa serafu. Ndotora mwana ndi wangu. Wadzikama mani. Baba wangu tinde mumba. Tinde mumba. Kana ndakutaura nizo mwanaka. Unopinda mbao munosika baba zvakanaka totaura nachi. Ndotora mwana wangu pana. Anaka kutora iwe. Sasa unosika ushazo nafu. Naro ndizvo. Aiwa usika kwashineza mwaka wangu pamba pana. Mwana iwe. Taukutaura chi papa. Ndiye mwana uri kukuchengetera mwana, you must be grateful. Ndikudzoka tsara mwana wangu. If you have anything to say, pinda mumba muti. Ndikudzoka. Uyatipedzane pinda mbao. Dzoka titauri nyanja. Pesa Mario. Dzoka. Ndakampa mwana. Babatani. Ndakampa mwana handiti. Akabisa mwana for so long. Handiti. Ndatora mwana kuita mwana ukuyashiba. Ko pesa pa munombobve matauranira. Angangosvika achiba mwana fuchiwa for no reason. You don't know the kind of person we're dealing with, Babatani. Tadzoka nemwana wangu. Iwe unongotadza ungoita zvinhu zvine runyararo. Ungosvika wataura ndau zona mwana panapa. Vanessa, kangani chikuridza kufonera kuchindirambidza. Zvikutora nemumwe ndazoona kuti kutora mwana wangu ndizviginya ndizvamutora. Akakudza kuti mwana wako ndiani? Saka ndiwani? Mwana ndi wangu. Saka nyaya idzi yatombotaurika ndisipo. And you didn't even tell me. Wangu unozodzoka mumwe mwezi. Aiwa. Vanessa. Aiwa, ndoda kunzwa mwana wangu. Bozi mwana wangu mwana wangu izvezvi. Ndimbogara pasi naye. Sidi asi mwana wako. Zvazvakutora mukadzi. Ndiwani saka? Ndiwo baba wake. Wake wapi? Iye ndiye baba wacho iye. Zvine basa re. Iwe kwandiudza kudhara kuti mwana ndi wangu. Kwaura kutaura ndi wake nasi. Anditamba kuudza kuti mwana ndi wako. Kwauya ukatora mwana wega. Ukamuabhusa futi. Siyana nazo. Babatani usandinyararidze. Iye ndiye auya panapa. Rega ndichimudza chokwadi and then. Please. Babatani. Tawanda, that is not your child. Ndiwani ko mwana wacho? Mwana ndiwo baba vake. Tawanda. My temperatures are quite mama. Please na bora chimboenda. We will sort this out another day. Niko. Ndide mwana wangu ndebuda. Asi wako kana uri kudaiko panapa. Ndakuudza mwana asi wako Sidi asi mwana wako Sidi asi mwana wako. Saka tunda ma DNA test utaona mwana wangu. Asi wako. Ndiye wangu mwana. Salama tuyesida uzotora mwana panapa but Sidi is not your child. Baba Tanya ari kundibowa uyu. Wanzwa akundibowa. Wanzwa. Akwenda. He's been abusing my child for 7 years. I'm confused. What's happening? Undaradiza nomfezo yawe yapana. Kuzotaone mwana wake. Vanessa. Ukaramba kumpa right. Ndozoti pamtemoka mubereki wese ane right to their child. Not this abusive bastard. But isn't he the father? Huh? Adakona mwana wake. I don't see anything wrong with that. Sidafa no karapana.
ndozizwa maitanya kana wachinyepa. But bataura kuti zvone mwana hasi wemukomana wewa. She wasn't lying. Please, ndakumbira. Inandidi zvinhu zvinondiconfuse. Ndikukumbirawo. If you know anything about this, please try to tell me, try to make me understand. Ndakumbirawo Lily. Zinyaya idzi zonda muri vaviri muchitaurana muchinzwanana. I don't want to get involved. Yeah, I know that, but kana wasi baba wa Sid. Nduudza kuti baba wa Sid ndiye. How am I supposed to know that? I don't know. She's Do your you sister. expect me to be the father of Sydney? I didn't say that. She's your Exactly. sister. I'm not telling my secrets and singazive. But at least you and my Tanya have got to figure this out, excluding me. So ngupisa. I've got my own shit to deal with. Mimi na my Tanya, sort this out, guys. Stop stressing me out. Zvazvo zvawandisa. So muna kuisa burden, pamusoro pemwe burden. No. Zvangoitika zvege. I wasn't expecting this. Exactly. So was I. So Okay. So bamkuru mukuti ndinda plan ai. Zvese zvaitika. Ndiri kuti wewe. Pese paya mukomana atawo taiuya. Ungosipo wewe. Baba time. What was I supposed to do? Come on, you should have just told me what was happening. I should have told you what? Yes, it. Madam, when they been one, what's happening? But right now, let me do this. You're not making any sense at all. Mutongoshungurudza yenyu mwana asikana. Yeah. Unonogesera kumberi. Abata. Sandrambidze. I have to take Sidi where I know is safe. At least I don't want to repeat the same mistake